icho kwadi muri yeZimbabwe chandakabata chandiri kumhanya nacho muri yeZimbabwe ndichakuvigirai zvangu chekumhondoro kunonzi kwakadhani chemwana komana akaroora ane musha wake ndokuita mukadzi wake anogara kumba kwake baba vake namai vake vanogara kumba kwavo asi pane mumwe mwana akazosvika pamba ndokuona mai vachigeza vari muchinjauzi mwana komana akagara ari mumo achita nyaya mai vachigeza mwana komana anga ari muchinjauzi manga muchigeza amai akura sei akatogara atori nemhuri yake nemukadzi nevana vaviri anogara kumba kwake ndokubva aenda kuna amai vachigeza mumba uri muchinjauzi iye akatogara pasi akachitotaura namai vachitoita nyaya amai vachigeza vakashama mwana mwe ndokumhanya ndokusvika kuti amai vari kugeza ndokudongorera ndokumhanya kuenda kunext door kwakaita vanhu 7 vachimhanya vachidongorera vanhu vaisatirimuka vaisavhunduka vakatozovhunduka mushure mekuti vatoshedza vanhu kuri kuti tarisei umone zviri kuitika umwe zvinorevei izvi amai vanogeza mwana akagara muchinjauzi akatogara kutora muchigubhu chabviswa mvura ndochakakagara achita nyaya naamai vachitotaura nyaya nenyaya yekuti mukadzi wake ane kwaakaenda asi kwaakaenda kunoshandirwa ari kunzi izvo akaenda aine foto rangu rakaonekwa riri kumuprofita ikoko ari kuudza amai vake nyaya kuti amai ndiya kuzokuudzai zvakaita mukadzi wangu inini ane kumuprofita kwaakaenda kunoshandirwa asi aenda kunoshandirwa munhu akaenda ikoko akamuona achisiya foto rangu ende shokora kuti foto rangu ndakasikwa ko ndo nyaya yaudza amai vake asi panguva yaudza amai vake aya mai vake vaitogeza iye akatogara amai vakageza vachigeza akabhara 4 arigere pachigubhu ko akadii kumirira amai vapedze kugeza azoudza nyaya kuiwa amai vakamirira vakaregere kumirira kuti vapedze kugeza vazoudzwa nyaya nemwana saka amai ndo vakashedza mwana here kuti apinde muchinjauzi amene kuti akashedza kana kuti mwana ndiye akateverere vese zvavo vanofanira kuita sei 0713938538 imhondoro kadhani ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukadibe kufamba mukadibe kupfapfadza dziri kuitika matima ose enyika ino paka Zimbabwe asi totengira pakuwadzana ndo pane chinakanaka kana zviriko zvakazofanana nezvenyu nezvandiri kutaura izvi ndombotengira pakuwadzana pane primary iripo mukoma KB primary iyi kuchikoro inzwai paiswa mazuva nemadays ari kushevedzerwa kunzi izuva remachips izuva remazepe izuva reyogati neice cream dzokoro ine simba iprimary iri muharare paiswa mutemo wokuti pane zuva remachips ice cream mazepe ndingangoti nemachips machips akatoitocheso nezuro vakatoudzwa kunzi pano pane machips muri kuti mimi mazuva aya ndei ndeyekuti mwana wega wega anofanira kutenga chinhu isi chemust anofanira kutenga ndokubva bereka kuti vazoungurura kuti rabhizinesi rematicha inzwai mukoma KB pazvaoma vamwe vabereki vari kushevedzera kuti isusu vana vedu vari kutoona sekuti ivo vabereki vavo isusu hatisiri chinhu nokuti mwana mudzidzisi kana achitengesa mazepe kana kuti zuva rinonzi ice cream day mwana akasaine dhora reice cream anonzi nemudzidzisi musekei uyu nekuti baba vake havana mari mwana waposhokora baba vake havana dhora mukoma KB hakuna mwana anobvumirwa kunoka kana akabva kumba ane mbuva iri musecho yaakatakura mudzidzisi vakamana kuti allright vabereki vakuda kunipa mari andirika allright no problem ndo vachakudzidzisa so ice cream iyi machipisi aya mazepe aya haufaniri kubva nazvo kumba aiwa kana mwana kuti anobva nezvinhu kunze kwete zviri pachikoro ukasazvitenga futi zuva nezuva zviripo asi chimwe nechimwe chine zuva rachinonzi it's a must mwana anofanira kuya nedhora racho ndikuzotenga chinhu ichi kubhusta basa rechi chinzwai pamwe pacho pari kubhowa pamwe pacho pari kurwadza vana vaiswa into 2 groups pane vana vemaextra lessons ndo vanopinda kuseni kusvika na 12 o'clock kubva na12 uchienda kumberi kuri kuuya vana vasina maextra lessons maticha vakabuda nguva yemaextra lessons ya vana vakapinda havasi kudzokera avanongozomirira teme kuchaisa kana ngonzi nyora izvi wobva ruwa pasi hauchadzoki maticha vana vavari kuda vaenda rimwe shoko ranetaura nevabereki vamukoma KB vati bosho kanyemba achakuvimbai achakutendai nemhaka yei makataura kakaona nyaya ishi tichizvinzwa wai isingagadzirisike kureva kuti haina basa pamunenge muchitaura paiva muri kuendesa kupi zuva nezuva tiri kuchema munotikwanisa here kutiendesa kuna purezidendi tega nokuti isusu zvikoroka vana tiri kubhadha maschool fees zvese tiri kuita but nyaya iyi yakutokwanisa mu 3-4 years haisi kugadzirisika nemhaka iyi
Baba Isabel, regai kandivapindure vabereki. Ini Kanyemba Bonzo na Bozhongora tinoshandira National FM yeZBC. Ichokwadi. Hatishandiri Ministry of Primary and Secondary Education. Bata ipapo anditika maunza nyaya yenyu chatinogona kuita chete kutsvaga honorable minister primary and secondary education, honorable minister Torerai Moyo, kana kuti spokesperson primary and secondary education Mr. Ndoro, kuti vauye vazopindura nuna nyaya dzenyu pano. Ndo varidzive nyaya dzacho. Ndo varidzive nyaya. Isusu kusvitsa mashoko hatikwanise kukupindura inokuti hatishande ikoko. Anditika uye kuti muenda kumunoona ka president his excellence pane zvinhu zvinofana kuti zviti kusvika masvika ikoko munopiwa mukana wekuti muende kunovaona kana mabhuku. Anditika right. Asi chandinogona kukuitirai vabereki ndechekuti toll free number ye Ministry of Primary and Secondary Education inoti iyo 317 munofona mahara amubhadhariswe izvozvi. Fonai vabereki vese vari kunyunyuta, mufone pamoti isusu tine chikoro, vana vedu vari kudzingwa, kuri kudiwa ma-extra lessons, vari kunzi ngaunzi madhora ema-ice cream. Motaura navo nokuti ivo ndiwo vanokwanisa kuita sei kukupindurai. Takaita rombo rakanaka, takakwanisa kubata honorable minister Torerai Moyo pai Baba Isabel. Tikataura navo pamhepo, vanhu vakaisa nhunha dzavo dzese. Yes, kana tikakwanisa kuvabata zvekare, tinovaunza pamhepo vokwanisa kutaura nevabereki. Isusu hatishande ku Ministry of Primary and Secondary Education. Shoko ravataura mukoma KB vabereki zvikanziso bhozho. Vana vedu akuita madofu. Tikunyeberana kuti vari kuenda kuchikoro. Ndizvozvo. Vana vakuita madofu. Mukatiregerera. Kana kuti vanoona nebasa iri vakatiregerera ka. Vana vemadofu. Kozoita vamwe vakatonzwa nemwe mari vari kubhadhara. Yemakalazi yekunzi pane zvatichaita isusu mwana wenyu wega mari yamuchabhadhira muri kubhadhara $10 iyi ndeyekuti tichazova pamwe 25 marks dzekuti makatipa $10 yokuti vana vanzi vapase. Mubereki akabvunza kuti imi 25 marks dzamuti muri kupa mwana dzekuti ndikupa $10 ndedzekugona kwake here kana kuti ndidze $10 zvikanzi mukatibvunza izvo makutotikanganisa nenyaya yekuti mataura izvozvo matopinza mwana wenyu bisi. Baba Isabel, chatinokwanisa kuita ndechekuti regai tikuvimbisei kuti next week hapere honorable minister Torerai Moyo primary and secondary education vasina kuuya pamhepo. Nasi vari kuVictoria Falls vari kusangana nemaheadmaster. Yes, vane mangwana vanenge nasi vari kuVic Falls kana ndisingakanganise. And next week musi weMonday tichavatsvaga chete kusvikira vauya pano motaura nhuna dzenyu dzese mega nokuti isusu hatishande ikoko, isusu tinoshandira National FM yeZBC. Mune Baba Isabel, amai ava vanga vane mwana anga akagara ivo vachigeza, vane murume. Vane murume baba variko. Vanga vari kupi baba? Baba vanga chiripo tobuda. Baba vatoripo ende mwana ataka kumhanya kayuka. Baba ndiye akazoita munhu wokupedzesera but maudziro vari kuita vanongoti maitiro chose kunonzi vari kutendererwa. But vamwe vese vokama vakutoziva kusanganisira vakoma vane vaningina vavo. But baba ndio vari kungotendererwa. Saka vana vari kuti tisati tidyo kugara pasina baba. Isusu zviri kuitika izvi zvakarurama here kana zvisina kururama? Zviri safe. Varisa ichokwadi muri yeZimbabwe. Nyaya ndinayo panapa muri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yekubhikita. Kubhikita vanhu vari kubhikita izvezvi kumamisha kwandinogara kutaura headman chief nasabhuku nemunzvimbo irimo amusi kugarika vanhu havana kugadzikana kunyanya vaya vanomwira doro. Kunobikwa anonzi mahape kana kuti chihwani kana kuti 7 days kana kuti mashabhini vanhu vanenge vachimwa doro veve havana kugadzikana mushure mekunge mune nyaya yakaitika kubhikita. Chii chakaitika? Nyaya yakaitika kubhikita ndeye kuti kubhikita kunzvimbo iyi kune mapere matika haina mapere aya akanzwika usiku achirwisana achirovana ndati achirovana kusvika rimwe raneta zvokuti pakabuda vanhu vakabva vari pedzisa richibva rafa chikonzero. Vaitoziva kuti angosvika padhuze paro rine hasha rine chiki rarwadziwa rakuwara richakuvadza zvipfuwo kana vanhu. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti kuzvidhifenda togara taripedzisa vachibva vauraya vauraya bere iri Denioroje Zimbabwe hatinzwa izvakaitika zvaitika muri yeZimbabwe ndokubva kwashedzwa wake kunzvimbo vakuru variba imomo kusanganisira sabhuku zvikanzi torai rinochererwa kana kuti ripiswe bere iri. pavanhu vakatora bere iri
ndokuyenda naro vakazoita vatatu pavakasvika nebere iri harina kunochererwa vanhu vakatozoona munhu ari bhizi kuvhiya bere tiri kutukana here hatisi kutukana here hatisi saka ndiite seiko wantu arapatiwa achiwedzenga tika vaivhiya bere kuti vaite sei izvabati vabviya kudaro ndikubvazooneka kuti bere ravhiyiwa ndokusinotsvaka nduru yebere ndobva yashayikwa musi webere ndokubva washayikwa musoro webere ndokubva washayikwa ndobva yasimudzwa nyaya ndobva yendisa kuvakomana vangu vaya mapurisa vakomana vemabhandi ZRP Zimbabwe Republic Police vakomana vakaenda kubasa zvokudzidza vakadzidzira kuti kana maita nyaya ivo vasipo vanofanira kuti vaiwane asi vange vasipo ndizvozvo maprofita echikoro vanoita tsvakurudzo mainvestigation kana vane magrades kuti grade iyi kana yakundikana kune vamwe vanouya kune vamwe vasitorina kana uniform vanozopedza newe vakaenda ndeve uniform ndokubva vatora vakomana ava ndokubva vaendeswa kunoendeswa vanhu vakunovabvunza chakazodzoka muswe nemusoro ndo zvakawanikwa nduru haina kuwanikwa beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeniwo varoiya vanapiro mumba iwe izwa vachibvunza kuti nduru iri kupi nduru haina kuwanikwa pakatozoita nyaya kukamba kana wasvika kana wanzwa para une mhosva kunotonyorwa bepa rekuti uri nemari yaunondobvisa fine yes wabvuma kuti une mhosva vamwe vaviri ava ndokubhadhariswa faindi iri pasi wani wacho nyakuo ane banga yaratidza kuti ndiye muridzi wechinhu apo munhu wemutemo anoshanda nemapurisa ndiye akabatwa achivhiya ndiye akarohwa mari inodarika 100 something find ndobva abvisa kudaro ndakuchigara neutungamiri mukati menzvimbo munhu uyu zvakare munhu ari kuda usabhuku munzvimbo iyi but usabhuku hauna kuzokundikana kuwana chikonzero usabhuku wakatopiwa mwana waye asina kupiwa ane nyaya dzake dzemakunakuna dzekuti mukadzi waari kugara naye mwana wasisi wababa vake then yoroshiwiripindifo vakachiwemba communication kune avo vanonoka kuti bata baba isabhuku ingoti turudwe muchidimbu kuti chekubhikita ichakafamba sei ichokwadi muri yezimbabwe nyaya yandiri kutaura yekubhikita inyaya yakaitika sezvizvo nzvimbo yekubhikita yandiri kutaura inzvimbo ine mapere anofamba usiku zvikore zvikara zvesango asi mapere akasvika pakusangana mukati menzvimbo munoraramira vanhu ndokubva tanga kurwisana ndokubva tanga kurumana ari mukati mekururama kudaro vanhu vakachizvinzwa kusvikira vanhu vazobuda pavakabuda vakaoneka pane hwani raneta hwani rakuvara hwani rakuda kutopepeteka mukati mekufa vanhu vachibva vazoripedzisa chikwenzero vanga vakuona sekuti izvo kana bere iri rikasangana nemunhu kana zvipfuwo richapedzisa chikwenzero rine hasha dzokutsamwa kuti rakuwadzwa nerimwe asi rimwe richiranga ratotiza vakazosvika vanhu vakazoripedzisa asi varipedzisa kudaro vakataura neutungamiriri wemukati menzvimbo kusanganisira masabhuku nevamwe zvikanzi aiwa kana zvarakudawo kudaiso ngarichipiswa kana kufutsirwa rigokani kukadarowa asi chakazonetsa vanhu ndechekutiso pane murume akatozoonekwa mhuri yezimbabwe ari mukati mekuvhiyiwa achitovhiya bere riya riya murume uyu anga ari ega here kana kuti vakatoonekwa vari vacho kune vamwe vanga vakangomira ipapo nevamwe vanga vakangomira ipapo vakatobatwa nemapurisa right nenyaya yekungoti vakanga varipo vachiona munhu aivhiya ndokubva vabatwa nemapurisa vakadii mapurisa kudaro vakanobhadhariswa mafaindi varipo 3 vamwe varume vaviri nehwani aivhiya asi vamwe vakabhadhariswa mari dzisingadariki kana $20 asi hwani uyu akabhadhariswa mari inodarika 100 years aisinzi ifaindi asi nyaya yakanetsa ndeyekuti pamitezo kana kuti mapatsi ebere iyi akashayikwa mamwe asina kuonekwa mamapatsi akashayikwa ndakafanana kuti muswe hauna kuwanikwa nduru haina kuwanikwa nemusoro hauna kuzowanikwa kusvikira yenzi ngaubude vaenda kumapurisa asi pakazobuda muswe ndokubva pabuda musoro nduru haina kuwanikwa saka izvezvi vanhu vari mukati menzvimbo iyi vari kuti ivo pakuziva kwavo nduru yemhuka izvi haina kunaka ine poison okay saka mukati menzvimbo iyi mune vanhu vanomboita sekubika
doro vachima uchita sei iko zvinozi mukoma kebi hakuna munhu ari kubvuma kumwa doro ari padhuze peumwe hapana munhu ari kugona kudya chikafu ari padhuze peumwe vari kutya kuti nduru yakaenda kupi wangu akafiya ari kuzikanwa but nduru yakaenda kupi inani ari kuda kuishandisei iyo chizikanwa iri dangerous saka mashoko ati kubatika zvinoita kuti pari kunziko zvinozvi murume uyu anofanira kuti atoendeswa kwamambo kuti ataure kuti izvo nduru yakaindepi uye paivhiya bere airivhiyei nokuti bere harisi remunhu ibere renyika ke ichokwadi ibere renyika ibere redu iri ibere renyika airivhiyirei aida kushandisa mabody parts ake iyo body part yakatora iyi ari kuishandisa chii nemhaka yei anoda kuzodii vanhu vari kuti togara sei kana tisati taona nduru iyi kunyanya makweni munzvimbo iyi kunogona kutinetsa ya nduru yebere yakaenda kupi naikanyemba ndinonzi po mapisa ndiri kunoku kwa mutoko po mapisa tose tiri kutobatsirana tiri kutotsvaga nduru iye achibvunzwa pavakasukwa nemapurisa vakabvuma kuti yese vakaonekwa vachivhiya bere vakadzosera musoro pamwe chete nemuswe vari kuti nduru yakaenda kupi mindiro andisati nakwanisa kunzwa mukoma kebi kuti nduru ari kuti akaende uyezve chaimbori chinangwa chake chokuvhiya bere iro risingadyiwe zvakaoma kuvhiya bere shuwa here ngataure kuti nduru akaisa kupi hamuna kunyora zita nai baba Isapeo ivo vagari vekubhikita vari kuti nduru yebere pane here zvainoita ndichitaura nemumwe mukoma kebi ari kuti nduru yebere mukobhosho iri dangerous ukaisirwa muchikafu kana mumvura chaimo chaimo kungonwa nokutosiya nyika inorwarisa inouraya nduru yebere yakaenda kupi naibhozho nakanyemba ndinonzi Niko Jokonya kwamusiwa so daitambodzwa kuti pane vanoziva here kuti nduru yebere chayakaipa chii wai vagari mubhikita vachivhunduka yakaipei baba Isapeo zvakangofanana nevanhu vanotaura kuti nduru yegarwe haina kumira zvakanaka ichokwadi here tiudzei vanoziva vakaenda kuchikoro vakaita makosi kana kuti vakaita zvinhu zvinoenderana nemhuka dzesango ichokwadi here kuti nduru yebere haina kumira zvakanaka